Ryder. Yeah, man. Ndase. Abana bota sezo. Zvese po. Seko marounds. Marounds po. Nice. Utangonzwa kama mazano hanzi burungotambira ngotamba nemapurisa stereke. Zvupambazo. Tamba nemapurisa because papa peta makese assault at one day. Mazano kufarira violence mazano. Asi anofunga urungonawo kana mudhara Minox akatozochikoka ataenda kurikavari. Asi kati mudhara ndarowa mudhara ande kurikavari mudhara akachikorwa roko. Asi ndikaswa chibono nino ichi choruko ndachirapa icho. Aswa chibono nino mumusoro. Ndachekwa mhino. Asi but ezvinozitambokula zvinhu takumborikavha zvedu tiri paflex zvedu. Ndiani wakakuta rafa? Ndakatwa rafa ndemwembara anonzi Gaza Konisha so kuna ngomusoro. Asi kunyaya yechimoko yatiringonzwa chichakaitika haina ndiro mukadzi azviite azviite mudhara hanzi wakaramba ukatanga kurova munhu handina kumbobvira ndarova mukadzi mudhara ina ndiro mukadzi atorowe saka chii chakaitika mukadzi pakaitika misunderstanding yei pakaitika misunderstanding yoti it's a long iri very long handikwanisa kuexplain kuti chii chakaitika totoda long yacho ndo yatitoda long yacho ndo yatitoda nona munhu chakaitika tatara nyaya dzatataura dzedu dzemazuva ese vaziya anatikoona iwewe chii chakaitika vaziya kuti zvizodai so saka munhu unofunga akati afrustrated kuti ndikubvunzire nyaya aziya saka pakafrustrated pepe vaziya ndopakanopinda muchikibva anondorambama maziya iri paunondorambama akaenda overreacta semunhu wenyama vaziya ndakaoverreacta andanomuhedha musoro vaziya ndokukwara kwaakaita munhu iedhere yakabora munhu vaziya but zvazviri zvebetween us between tiri two zvazvizondanzi zvekunzwa zvekunzwa kwamubata akutera chichi hapana pobvira paitika anything of that sort vaziya zvazvitongori zvozotonde zvazvitongori nachiro zvakatongoitika zvazvo but bebhiri wanga usingaridere zvokunzi hanzi wairida raikuramba ndaitorida saka iwo wakarihedha nekuti ranga rakubukera kana bebi nderangu ndonomutyere mwana zvamwari azvanongozati nina meladies bebi resinenge chida artist mudhara unonyatsoziva mudhara bebi resinenge nda artist kuti tikura mudhara aziya zvamwari chezvo ndozvinhu zvakaitika but otherwise haanga siri pressure state saka makuwirirana takuwirirana zvinhu but wakwanisa injari injari kutopora mbichana inauswana ndina injariwo waziya zvinoitawo mwari inonzi kama waziya ikama yakaitika waziya zvonoitira kamwe ndo zvinoitika kwauri waziya indakarohwa waziya ndakamurova bva ndarohwa waziya saka batongoti its fence kwe waziya but weare in good books zvedu tikuwirirana kudanana zve tidanana zvenapo new hairstyle new hairstyle ndambochinja malooks vanhu vamboona zvinhu zviri different plazi ndada kutanga Sowe mudhara ndavhura krawa ndada kuvhura krawa vaziya ukunyepera vanhu so handisi kunyepera vanhu nditotanga nditotara chokwadi chedzo toti kana mogweka ndekutopesera kutoibhile saka krawa iri asi unoprofita handiprofite saka krawa iri ngochibatsira vanhu sei mani krawa ndina madzibaba unonibatsira kuti mhepo dzangu dzenziri pandiri dzangu dzigezwe une mhepo dzakawandisa pauri nechona mutoro yakawandisa kuti mafanzi anenge ada kufadzwa vanhu vangada kurerwa mafreestyle nefana kugara ndichiimba saka zvizoti zvei zvakandowandira chanditangiseti kwangu ndonyaya inenge ichiitika zvayo but nothing much zvangu saka vanhu aichitongokafota yangu mudhara kuti azondova neroko runopora mudhara umati Minox ghetto crowd achikoka roko hauna kuziva zvakaitika chimbotudza wanzi hanzi akaitwa semudhara mudhara vana kundudza chichakaitika kwandataura mwana kuti takaenda kurikavari aziya kurikavari kwandakaenda ndapwanywa musoro ndokwakaita kuti mudhara achikokerwa maziya zvikumecha ezvautaura zvikutomecha kana muchida vabvunze mudhara munhu pisi zikaite mudhara zvototi yakatoitika ingatori mistake iri bhu saka kumapurisa usina nyaya here kana kuti kumapurisa ndikudzokera mukoti musi wa27 vanhu unomira pamberi pedare zvautizoti nyaya chakamira sei iyi inenge iri nyaya yechii inyaya yemusikana iyo andakarohwa iye ari kuti chii kusaidi kwayo musikana
emusikana ngati anzi tiwithdraw nyaya yacho angati anzi aisipressure chake but kudare anga akati tidzokesa ati amweni anongonzwa kuti dare rakari kutaura kuti zvakamira sei. Okay, but kuregera akakuregera rega iripo mune zvino zvekutaura zvimwe zvekutaura ndezvongoti angava mavanga ziva kuti anopora, zvingava zvidzvanga ziva kuti zvinopora. Bhuru chairo rinoonekwa nemavanga, bhuru chairo rinoonekwa nemavanga. Ndinotanga nemavanga iwa ari mumusoro ndobva ndatotanga kutoita chitororo. Ipapo pobva pauya mamwe ari pamhino ndo anoratidza mukonyo. Ndikati bhuru chairo rinoonekwa nemavanga, bhuru chairo rinoonekwa nemavanga. Mavanga anoratidza kuti aisi mombe yemashanga, aisi mombe mashanga saka yabuda mudanga joka. Saka ukuzvita bhuru ke? Ndiri bhuru. Uri bhuru panyaya dzei? Panyaya dzezvibhakera zvacho kana nyaya dzemaoko dzacho ndiri bhuru. But iwo ndio ungoswa mainjari. Ndongoswa mainjari saka chandzokera kurikavhari ndoneso wango injari. Aisha. Iri bhuru baba. Bhongwa no man.